kuverenga bhuku redu Kutonhodzwa kwaChauruka. Chitsauko 2. Mambo Dzumbunu anotorerwa mwanasikana wake. Mambo Dzumbunu akazoita munhu kwaye nhengure dzava kutorira. Nguva yose kubva kuinda kwakaita vapindiri, akange agere muviri wake wose wakangoti rukutu kuneta. Akanga asingambogoni nekupfakanyika kwese. Kubvira nguva yaakatanga kunzwa zvakanaka, akabva angoonda nendangariro. Nguva yose yakaitika zvinhu izvi zvokupindirwa akanga atokanganwa nezvavadzimai vake. Asi mushure mazvona akazomufunga zvikamushamisa kwazvo kuti nguva yose yaitika zvinhu akanga ari kupi. Akatarisa tarisa akaona somusina munhu zvikabva zvamuvhundutsa kwazvo. Akakwakuka ndokuenda achimhanya akananga kumba yokubikira kuti andotarisa ikoko. Akaona musuo wakapfigwa. Akatendeuka kuti adzokere zvikamushamisa kuona mukadzi wake akamira pamusuo achimudaidza. Vakagara pasi ndokutaurirana. Ko, zvamboita sei nhasi kumhanya-mhanya muchifemereka zvakadaro? Akabvunza mukadzi. Ndanga ndafunga kuti haupo ka ini nokuti ndanga ndisina kunyatsotarisa. Mambo akapindura mukadzi wake. Ko, inga hamuchimbodaro wani, zvamboita seiko? Chimbotanga wakuhwidza moto nokuti iko zvino ndagwamba nechando. Ndinoda kukuudza zvarara zvichiitika iwe wakafa zvako nehope. Mukadzi akaenda kunokuhwidza moto akagouroverera uno wenzeve dzetsuro mushure mazvo ndokushevedza changamire kuti vauye kuzodziya moto. Nguva yose apo vahosi vakanga vachikuhwidza moto, hana yaingoti dhi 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 kurova. Kuzoti vati gare gare, mambo ati dziirwei zvishoma, mukadzi akamuyeuchidza nezvenyaya yavaida kukurukura. Misodzi yakabva yatanga kuti mokoto mokoto pamatama. Ndinoda kutanga ndamboenda kunoona mombe dzangu. Kana ndabvako ndozouya ndichikuudza nezvenyaya iyoyo. Akasimuka ndokunanga kumatanga akasvikowana chokwadi hapana chakanaka. Mombe dzose dzakanga dzaenda, kwangosara twakaondoroka bedzi. Nemwoyo waitambudzika akanyomba nekupika kuti vafudzi vose vaizofa zuva iroro. Misodzi yaingoti mokoto mokoto izvozvo. Akazobva kumatanga asisaoni pokutsika. Shungu dzakanga dzamubaya. Akasvikotarisa muranda wake mukuru akamushaya. Akaenda kuna vahosi. Vadzimai, ini handikwanise kukurondedzerai zvakaitika madeko. Regai ndinoona kuti Maidei arara zvakadii kunhanga kwake. Izvi zvakabva zvanyanya kuvhundutsa vadzimai. Ko, zvaita sei kuenda kunhanga kwemwana mangwanani akadai? Mambo haana kupindura mubvunzo uyu. Akaramba akananga kukora kwemwana ndokusvikoti je. Akawana musuwo wakangoti haradada, musina kana nomunhu zvake. Akadzokera kumudzimai. Ndichamboenda padare. Izvozvo misodzi yakanga ichingoerera chete. Ko, chii chakubatai zvamava kungosvimha misodzi chete? Hapana akapindura nokuti munhu akanga atove panze kare kare. Changamire vakatanga kupukuta misodzi asi mwoyo wakanga uchingochema. Vadzimai vakazvidya mwoyo vachida kuziva kuti chinhu chakanga chatsamwisa murume wavo chii. Asi vakazvishairwa pazvo. Vakanga vasina kuziva mashiripiti akanga arara achiitika. Vakazodzamara vaenda zvavo kumatanga kunoona zvakanga zvaitika. Vangoti fambei fambei nhanho dzakati kuti, Vakabva vasangana nomumwe wavafudzi akanga achifemereka. Mufudzi haana kuda kuparadza nguva nokuti akabva atsanangura kupambwa kwakanga kwaitwa mombe. Vahosi vakaudza mufudzi kuti akurumidze kundoudza mambo kudare. Mufudzi akamhanya akananga kudare asi akatanga kunzwa kamweya korufu kachipinda maari. Akambomira ndokumbofunga kuti aende mberi here kana kudzokera. Mumwe moyo wakamuti enda ndokubva arutanga rwake rwokumhanya. Mambo akamuona achiri kure kwakadaro uko, mwoyo wake ndokubva wabayikana chaizvo nekuti aiziva mashoko akanga achiuyiswa nomufudzi uyu. Iye chete mambo ndiye akanga achiziva zvakanga zvaitika saka akanga asingadi kuramba achiyeuchidzwa nezvenyaya iyi. Akambomira kuti mufudzi asvike pedyo zvishoma kuitira kuti agonyatsowana makandiro epfumo. Ave nhanho dzinoverengeka, mambo akakanda mapfumo matatu mufudzi ndokunzvenga. Rechina ndiro rakazomubverenyurawo asi rakatenge roda kupotsa zvakare. Mamwe makurukota akanga achiuya kudare akashamiswa kwazvo kuona mambo achiita zvakadaro saka vakabva vamhanya kundomubata. Mufudzi uyu akapira nyaya yake kudare. Mushure mazvona mambo akazokumbira ruregerero nekuti akange afananidza muchinda uyu nemumwe muvengi wake. Ndafananidza kwazvo mushoma, ndiregererewo. Asi yemombe yawataura iyi yandivhundutsa kwazvo. Tose tinosungirwa kuenda kumatanga kuti tigondozvionera pamhino sefodya. Akabva asimuka pamwe namachinda ose. Mambo akaita sepasina chaanoziva. Vakasvika kumatanga vakaona chokwadi mombe dzakawanda hamuna. Vapedza kuona, vakadzokera kudare kwakazosvika imwe tsvimborume yainzi Matambanepfumo. Muchinda uyu aiziva kurwa pachokwadi uye yaiva nyanzvi yemutemo, mazvikokota chaiye. Nyaya yakachorokodzwa padare mambo ndokudzoka oda kupa mhosva kuvafudzi nokuti aitya kuti akataura chokwadi vanhu vaizomumukira murenga. Akaita izvi nokuti akambenge aramba kuteerera zvichemo zvavanhu vake vakanga vachiuya kuzotaura nezvoupambi hwavanhu vachauruka. Kunyangwe mambo akaedza kupa mhosva kuvafudzi vake, vakazviona kuti pane chiri kuvigwa namambo. Akatembenge ada kutongera vafudzi kufa asi mamwe machinda akabva aramba chose. Changamire, nemi mose muri pano, akadaro Matambanepfumo. Ini handione mhosva ine vafudzi. Munofunga kuti chii chavaigona kuita vanhu vaChauruka vasvika? Ini ndinoziva kuti ndiChauruka chete ana mabasa iwaya. Ndiye chete hakuna mumwe. Vamwe vose vakabvumirana nezvakataurwa nomuchinda uyu. Kwakasimuka mumwe muchinda zvakare ndokubvunza. Mhuka huru, ndinoda kukubvunzai chinhu chimwe chete. Hapana chamamboona here usiku hwapfuura kana kunzwa chimwe chinhu nezvaChauruka? Hapana kana nekai zvako. Unofunga kuti ndiri kutaura nhema here? Hautyi vakuru wakaita sei? Uri kuda kunditonga here? Uri kureva kuti ndinoziva zvekupambwa kwemombe here? Ini ndini ndinotonga kwete iwe. Saka unofanira kutaura uchiziva kuti uri kutaura kuneni. Muchinda akanga achibvunza mambo uyu ndiMutonhodza. Kupindura kwakaita mambo zvakabva zvatonyanya kuratidza kuti pane chimwe chinhu chaakanga achiziva saka muchinda uyu akaenderera mberi nemibvunzo yake. Mhuka huru ini handisi kutonga asi ndiri kuda kutsvaga chokwadi kuitira kuti tigoona musoro wenyaya zvino ndozoona zvekuita. Zvinorwadza chose kuona mombe zhinji dzakadaro dzichingoti zvadzo tsakata. Ini Mutonhodza pauzima ndiri kuona kuti chokwadi pane chimwe chinhu chamunoziva zvino hamusi kuda kutaura chinhu ichocho. Makurukota mazhinji akawirirana naMutonhodza saka mambo akaona kuti machinda ake angamupindukire. Uri kureva here kuti uri kuda kunditonhodza? Akadaro mambo. Apa Changamire akanga ava kutaura zvinhu zvisina kumaturo nekuti mubvunzo uyu wakanga usina chokuita nenyaya yakange iri kutongwa. Kwete, Changamire, akapindura zvinyoronyoro. Kutaura chokwadi chaicho, pane zvamunoziva nezvekupambwa kwemombe idzi. Manga mava kuda kubaya mufudzi gondo nemhaka yei? Musemi wamafananidza naye ndiani? Izvi zvinoratidza kuti pane chinhu chamunoziva asi chete kuti muri kuda kuvanza. Hiwe! Akadaro mambo asimuka zvino nepfumo rake mumaoko. Ndakuudza kare kuti ndini ndinobvunza mibvunzo kwete iwe. Ndekupi kwawakamboona mambo achitongwa nevanhu vake? Uri munhu akaita sei iwe? Ini ndinoziva kuti muri kuita zvekunyangaridza nyaya. Ndasangana navahosi venyu vakandiudza kuti ndiuye kuzokuonai nekuti pane zviri kukunetsai zvaitika usiku hwanhasi. Zvino changamire, mungatiudzewo here zviri kukusuwisai kudai? Mukarega kutitaurira hazvibatsiri nekuti isu hapana chatingakwanise kuita tisingazive mafambiro enyaya yacho. Mambo akaona kuti hapana paachanzvenga napo nokudaro akabvuma kuti aizviziva. Chinhu chakanyanya kuti adure mukunda wake. Dai dzakanga dziri mombe bedzi angadai akapika navari kumatenga kuti hapana chaaiziva. Vanhu vakambodzvova nokupopota ndokuzonyaradzwa naMutonhodza vachiteerera kune zvaakange otaura. Mambo akanzi atsanangure kufamba kwakanga kwaita zvinhu ndokuita saizvozvo. Panguva ino haana kuburitsa misodzi nekuti kana uchinge uri padare zvinonyadza kwazvo kuchema murume mukuru. Mumwe muchinda akasimuka achida kupawo mazano ake. Ngatiiteiwo hondo navo iye nhasi uno. Akabva agamwa nomumwe. Unotamba nekutaura iwe, unofunga kuti tingarwe nevanhu vakadaro? Ukati unonyatsoziva vanhu ivava. Tinozvigona chete. Chinoitwa navamwe varume tinochitadza sei? Saka tinosungirwa kuzviita chete. Akadaro murume achipindura. Iwe ndiwe unozvigona kwete vamwe tose. Kutaura kwauri kuita uku ndekwembwende chete. Uri kutya here? Hatingarozwi zvakadai sekunonzi musha uno ndewevakadzi chete. Izvi hazviitiki ini ndiri mupenyu. Zvinhu zvakabvira kare saka tinofanira kuita chimwe chinhu kuti tiparadze Chauruka navanhu vake. Ipapo makurukota mazhinji akaita maonera okubvumira zvakanga zvataurwa izvi. Mambo akabvunza makurukota ake kana akanga achitaura izvi nemwoyo wose. Vakati, Hongu. Mushure mekuvimbiswa uku, mambo akabva aita manyawi. Akasimuka ndokuti, Machinda nemi mose muri pano, makurukota, nyika yangu yapindwa nenyoka. Mose munoziva kuti nyoka kana ichinge yapinda muchizumbu chehuku, inozadza murudzi wehuku namazaridzwa ehasha. Asi musi wainozopinda mumba kana kufa munhu anobvuma. Hazvingaite kuti nyoka iyi igobuda mumba iri mhenyu. Zvino nyoka yandiri kureva iyi ndichauruka. Uyu munhu anofanira kufa. Mwana wangu, mwana wangu, Maidei kuti aitwe mukadzi naChauruka. Chokwadi izvi hazviitiki ndiri mupenyu ini. Pameso paChangamire pakabva pasanduka ndokuita seshumba. Akatanga kudedera neshungu dzakanga dzamubata. Ipapo akabva asimudza tsvimbo yake ndokuti. Vose varwi vehondo ndinoda kuti vaungane pano mumazuva mana anotevera kubvira mangwana. Zvino handizivi kuti tinoita sei nekuti zvinhu zvinotoda kutanga zvashoperwa. Roparembwa ndiye anga akasungirwa kuita basa iroro kuitira kuti agofumura mishonga yaChauruka. Ndiyezve anga akafanira kutipa mazano. Zvino zvinonzi akaenda kwavatezvara vake kare kare nazvino haasati adzoka. Vanhu vose vakamboti zii kunyarara. Munhu mumwe nemumwe akanga achipishana nepfungwa. Asi sekuti Roparembwa akanga asipo, zvino zvakavaomera kwazvo. Roparembwa ndiye akanga ari murayiridzi mukuru waMambo Dzumbunu. Ndiye akanga ari n'anga huru yomunyika iyi uye aibvumidzwa kushopera chipi nechipi zvacho. Hapanazve imwe n'anga yaibvumidzwa kushopera munyika iyi kunze kwake chete. Kana pakanga paine vamwe vaishopera vaitoita zvekuba. Saka munhu wose ainge aine chinomunetsa aitoenda kwamambo kuna Roparembwa. Zvino mambo akasimuka ndokutanga kutaura. Zvakanaka varume, ngatione kuti pano tine varwi vakadii. Vamwe vose vasiri pano vanofanira kudaidzwa kuti tigoona marongero akanaka. Zvino tinoda kutuma nhume kumativi mana ose enyika ino kundoshevedza varwi vose. Mushure mamazuva maviri pamuzinda pamambo pakazara navanhu. Varume vakuru namajaya vakauya vaine zvombo zvavo zvakakwana nokuti munhu wose akanga audzwa chikonzero chavakanga vashevedzerwa. Varume vemazera ose vakaungana. Pakaungana varume vanokarosvika chiuru namazana akazanirana. Zvombo zvose zvakanyatsoongororwa zvikaonekwa kuti zvakakwana uye kuti zvakanaka nokusimba. Munhu wose akanga aine chivimbo netarisiro yekukunda hondo kana kuti vanhu vachauruka. Varwi vakaita zvikamu zviviri. Chimwe chikamu chokutanga chaitungamirwa naMutonhodza. Ichi chikamu ndicho chakanga chizere nenyanzvi dzehondo. Chikamu chechipiri chaitungamirirwa naMatambanepfumo. Murume uyu akanga ari murefu, mukobvu, aine musoro unenge mapfihwa ekumunda. Chiso chake chaityisa uye zvinonzi aitamba nepfumo pachokwadi. Rose pfumo raaikanda raitakura rufu. Zvinonziwo muhondo dzose dzaakarwa, akauraya vanhu vanokwana makumi mashanu muhondo imwe neimwe. Saka mamiriro namakamurirwo akaitwa varwi akagutsa vanhu chaizvo naizvozvo vakava nechivimbo chokukurira. Kunyangwe vaizokurirwawo zvavo, vaizenge vamboedza. Shungu dzokutapwa kwehama dzavo nokutorerwa zvipfuyo zvavo dzakavapa ushingi. Munhu mumwe nemumwe akapika kuti kunyangwe akasara ari oga, aizorega kurwa navasemi vatomubaya. Saka izvi zvakaratidza kuti vanhu ava vakanga vazvipira uye zvichiratidzawo kuti vakanga vaita zvechirume chaizvo. Kwesvondo rose, varwi vakanga vakagadzirira vachipika kuti Chauruka aifanirwa kuparadzwa. Mapfumo akanga arodzwa zvekuti kutarisa muzuva munhu aitosvorwa maziso. Chokwadi, vanhu navarwi vaMambo Dzumbunu vakanga vasati vambogadzirira hondo sezvavakaita pahondo iyi. Vana vaVaZvanyadza, Mandivenga naChigaduro vakazodzoka kubva kumasango kwavakanga vaenda kundovhima. Mai wavo wakavaudza nezvakanga zvaitika kuna baba vavo. Vakabva vangobatanawo nevamwe varwi. Uyu Roparembwa haana kuuya. Kuzoti svondo rapera, varwi vakapikata zvombo zvavo vomirira kuenda kundorwa. Vasori vakatumwa kuenda kunzvimbo dzakasiyana-siyana dziri pedyo nedziri kure kuti vondoongorora nekusora hondo yaChauruka. Vakaudzwa kuti vachimbodzoka sezvo vakanga vasingazivi kuti hondo yaChauruka yaizobva nokupi. Zuva rokutanga rechipiri havana chavakaona. Kuzoti rechitatu, mumwe musori akauya achimhanya ndokutaura kuti hondo yaChauruka yakanga ine varwi vanoda kukwana 600. Hondo iyi yakanga ichiuya yakazvisungirira mabumbuti emiti neuswa. Ipapo hana dzavamwe varwi, vana Gudza Mudungwe dzakatanga kurova apo vakanzwa shoko iri. Asi vaya vaiziva nezvehondo havana kumbovhunduka zvavo. Sei vasina kutaura kwavanouya nako? Imbwende dzevanhu nhai? Vanoda kufuta nhai? Imbwende dzinoda kurwa namakona nhai? Tinoda kuzviona izvozvo. Tichaona kunowira tsvimbo nedowe, akadaro Mutonhodza achidzvova seshumba. Achangobva kutaura izvi, vasori vose vakabva vati vhu kusvika. Vaiva neshoko rekuti vasemi vanhu vachauruka. Vakanga vakagara pasi kusiya kwakachembere kaya kainzi Chimwecho kakanga kakamira kachitaura kakabata gona kari pamberi pavo. Zuva ranhasi hakuna gona rinoshanda. Makona avo aichimboshanda zvawo nekuti vanhu vedu vaitya. Chokwadi ini ndinopika naamai vangu VaChihwerure varere pachuru nhasi vachadzimara vakaakanganwa makona iwayo Akadaro Matambanepfumo achivhesa vhesa pfumo rake mudenga kuratidza ushingi hwake. Vamwe vasori vakataura kuti kumamwe mativi kwakanga kusina chiriko asi vakaudzwa kuti varambe vachisora nekuti vaitya kufutwa. Nenguva isipi vakanzwa varwi vachauruka vatesura nziyo dzehondo Ngoma nembira nehosho zvaiita mabvumbira. Vakatanga vouya nekudivi raMatambanepfumo. Varwi vokwaDzumbunu vakatanga kuimbawo kuratidza kuti vakanga vakagadzirirawo. Bato raMatambanepfumo rakasangana neraMutonhodza. Mutonhodza ndiye akafunga zano rokusanganisa mapato aya kuti vaite murwapamwe. Hondo mbiri idzi dzakatanga kufamba dzichienda kundosangana. Zvishoma nezvishoma, hondo yaChauruka yakabva yati yaka kubuda pachena. Vana Mutonhodza vakashamiswa kuona kachembere kakanga kachinekaira kari pamberi kakabata mudonzvo nenyere yegona kachikaida kushaura rwombo. Mune rumwe ruoko kakanga kakabata chinhu chaitarisika somuswe chakaivheya vheya. Ndiko kaiva musimboti wehondo yaChauruka. Hondo mbiri dzakasangana dzikagoti dhuma. Chokwadi kutaurirwa hunyimwa. Mbwende dzakaboora zvisina mukuru akaona. Waingoona pfumo richiti dyu ndiye zee pu. Nyanzvi dzehondo dzaingoita murakatira. Baba iwe Chikwaka, ndiwoka mutambo wepasichigare. Ndiwoka mutambo woupenyu norufu. Vakazviona vanoti pakaitwa zvisakamboonekwa musi uyu. Nyanzvi yedu Mutonhodza yakatonhodza vanhu zvakaita zvitunha zvatonhora kuti no. Akaona ndiye akaonerera. Matamba nepfumo ndiye akavaita fararira. Akatamba nepfumo zvekuti akamuona akaoma mate mukanwa. Vana vaVaZvanyadza vakaita hwekuchuruka kundobaya vasemi vakanga vaba kana kutapa baba vavo. Izwi raMambo Dzumbunu raingonzwika richizhamba nokukuza vanhu vake mukati mehondo. Vanhu vakarwa zvekuti vakashaya nguva yokubuda ziya. Kuti titsanangure kurwa kwakaita Mambo Dzumbunu pachake, zvingadzoke zvenge kunyepa nekuti kurwa kwakaitwa nouyu murume kunotoda kutsanangurwa nevakamuona. Zuva rakachiti rirove nhongonya, vanhu vakati vaneta zvino. Vanhu vokwaChauruka vakanga vasara vashoma chete. Asi Chirigwido naSherekete vakambokashaura-kashaura varwi vaMambo Dzumbunu. Mubesanwa iri Chirigwido naMutonhodza vakaita mahwekwe ndokubva vatarisana. Mapfumo akachivheswa vheswa. Rakanzi rino pfumo kuna Mutonhodza ndiye panhozete. Ndiye vachirigwido vangu vakati ndikarodzura ndokubva varinzi rino rapamoyo bvo ndiye pasi pu pfati pfati tasa ndokubva vangotonhora vakadaro. Sherekete akarigarwa rino naPauro naMatamba nepfumo ndokubva angoti zii. Akazosara opunzikira pasi atosiya nyemba kare kare. Vanhu vokwaChauruka zvavakaona kuti vatungamiri vavo varuma pasi, vakabva vangobereka tsoka asi vazhinji vavo vakanga vapedzwa. Vanhu vaMambo Dzumbunu vakagona kubata munhu mumwe chete wekwaChauruka. Murume akaendwa naye ari mupenyu. Hondo yaMambo Dzumbunu yakava nembiri yokurwa asi ruzhinji rwakanga rwaitwa kanyama kanyama. Murume uyu akazoendwa naye kuna Mambo rava rechimangwana kuti agozorangwa mushure mekunge ataura nazvose zvaChauruka. Akanzi kana achinge azoramba kutaura aizofa adyungwa-dyungwa nekupiswa padiki padiki. Dzumbunu akanyatsocherechedza murume uyu ndokuona ari mumwe wavakuru vakatapa mukunda wake, Maidei. Akapihwa kuvachengeti vakanga vasingateti kuuraya munhu, vanhu vano utsinye. Vanhu ava ndivo vakamugaririra mumba maakanga apfigirwa. Vanhu vazhinji vakada kuti abva angourayiwa chiriporipocho kuti vatsividze hama dzavo dzakange dzatapwa nokukuvadzwa muhondo. Mubatwa uyu haana kumbovhunduka zvake. Aitoita seari pamusha paChauruka. Pameso pake pairatidza kufara chaizvo. Vachengeti vake vakamubaya-baya nenzombe dzamapfumo pamwe nokusungwa mbira dzakondo. Panguva iyi ndipo paakanzwa kurwadza kwazvo saka mushure mechinguva chakati murume mukuru akatanga kubuditsa misodzi. Mushure mekunge vachengeti vaneta nekubata mushando wavo, vakachizobatwa nehope. Apa ndipo pakazorora murume uyu asi haana kuzorora kwenguva ndefu nekuti vachengeti vaimuka nguva dzakasiyana-siyana vachisimudzira pakare mushando wavo wehutsinye. Husiku hwezuva iri ndihwo hwakasvika Roparembwa kubva kwavatezvara vake. Akasvika munguva dzamashambanzou. Izvi zvakafadza mambo chaizvo apo akaona n'anga yake ichisvika asi akamupopotera chaizvo nekuti hondo yakanga yarwiwa iye asipo. Iye akapa chikonzero chekuti akanga anonoka kunzwa shoko rehondo nekuti iye navatezvara vake vakambenge vaenda kundotsvaga machira nechuma zvokutamba mashave kuvazungu. Zvisinei, zvapera zvazvo mushoma. Zvamauya kudai zvanaka chose. Mangwana tinoda kuona zvatingaite nenhapwa iyi. Izvo wavepo kudai handifunge kuti zvinganyanye kunetsa. Akadaro Mambo Dzumbunu achitaura naRoparembwa. N'anga iyi haina zvayakataura zvakanyanya. Ndatenda nekuteerera.